mafia zirize buda shuto zvakamira seko panyaya yakuda yemba nyaya deni iripo handiti munhu aifanira kuti atobuda ende ari kutobuda because handisati atotambira mari yake takatomuta kutsvaga imba yako buda saka iye anga kandudza kuti imba ndakaita se ndakawana nezuro ndo patakazonetsana mai ndikati iyo chibuda shamwari imba ida kutopindwa because imba indeyani ndeyakuda ndosaka ndakazokushedza pai ndikati yakuno tichinetsana naro chairo unofanira kuti ribude because deni ndeyani deni ndeyakuda roja rako rakaoma musoro ka ndakarinzwa achitova nezuro yakatapedzera kutazve kuti anzi kumapurisa ndo kwandatora kuti bheta titoendesana ikoko notimona kumaroja manotisi atone 5 months munhu ndamupa notice kuti buda nanhasi ari kuramba chini but kubuda ari kubuda saka iye ista ndakabhadhira mari yakude 3 months saka ipapo manye ndopekuti ini ndaura tokoti takutongoramba takapresana naye but zvakwamuri uku zvakumakuda mai ndiye kangowana paawana aiwa hapana chakaipa tinongoita se tongorova marefesi diri utipayatira kupe 3 months hapana pressure but zvakuenderana nakuti yo mune maita sei nakuda but inini shungu dzangu ndaida kugara nakuda ende deni itoripo ndofunga iwe wandokasvika iripo handakauya nezuro here wakaiona uchinetsa neroja yako ka ndakatokufonera kuti uya kuno deni iripo deni iripo panashute nini handisi kuva nemagiraji naye kodeni ndodza kuti shute deni anaye deni iripo zvero deni iripo yakuda yakatoa kuti ini kudada kugara naye ndichiona kuti deni iripo itoripo pangaitonge taita kunge pamadelaying zvawo kozi munhu aifanira kupinda musi wa1 November paita kunge paita but roja rako rakadhirira kwanisa kubuda weekend tinongokalkuleta papindira kudai pa ndo patongokalkuletera chi mwedzi wepasi tikalkulete kuti tokotangira paanonzi chi zvinhu zvake zvese zvatopo bhesi rake riripo bhesi riripo stove iripo aiwa apa tada totsvaka zvinhu zvinyowani kuda tada totaza kutotsvaka masimu manyowani ndikutora neke izvozvo zvacho zvake no problem but deni yake iripo saka paiwo handokanzwa kuti munhu nezuro rakati chipa munhu wako kaitotara afuka but akazopromisa kuti hanzi weekend yakati weekend but chiri kuitika padeni chandazoona unozati maroja anoda kuoma musoro ndo type yekuti unozati iyeka taura chokwadi munhu uyo akapinda musirangana kuti hanziye rakudza kuti hanziye wakatambirire mari saka uri kuona zviri kuitika munhu uyo akapinda musi wa14 handiri kuona ndo paakapinda pai mudheni saka iye ndofuka pamwe ada kutora advantage iyo pasaka ndati inini kana taza kuitana kusvika muweekend maiwa marivhesi dziri zvawo po hapana chi pressure but janga ranga riripo janga ritoripo ende ritoripo ende handisanda kutambira mari ende handisitombotambira mari yake munhu anofanira kuti tatoti abude munhu anotobuda kwete kuti hanzi totomboti aiwa munhu anofanira kuti tasi atobuda saka inini kuda ndamutaura kuti yo shaka noona kuti toita sei kana kuti yo no pressure inini saka inini kusvika weekend wacho titatoona kuti ndatoita ndaunganidza kuti aiwa omana aisisi tapota chitsvage kuitira kuti zvakazobhamba weekend kwese ngakutsvagwa nemweni ndikutotsvagawo futi nekuside because kundirambe ndakahoredhawo kuti mari ndakatotenga hanozai ndocheketa huku mari wangu wakashandisa handisina mari yechikafu chehuku ndakatotengera chikafu changu huku but matanda akakutambidza saka handina pressure futi kuita se kurivhesa because zvinhu zvayekuti handine shuwo yekuti kuda ndimupe chi deni itoripo bo yakanaka saka meno ndonzwa iye kuda kuti urifungai inini chemani ini ndakamira iwewe kumani kuda achiri makuseni kaya mamuchimweiko mamuchimwe chi chemani unoziva kuti nomuwe unoziva mamuchimwe chi supa chii asi makadzokera futi kwenyu kwekwe akana anambodzokera iko saka chii akana musadaro sadaro kuzase aiyo kanaya chiwo achiri makuseni kanaya kumana naye naya kumana indakaniwe but wakadhuku ndoda kugara naye deni iripo ndomupatira ndopadeni padungozi munhu anonokerwa nekubika chikafu chake chiripo grosa rake riripo ratakatenga ndara kutondibhoha kuchengeta kapaduwa patience ndo dzakudiwa apa but munhu kubuda ari kubuda handiri kunyeperai
chinozoitika manje nozati chinozoitika ndosana ndaitaura musi aya ndamboda kukudzorera ka kuti chani ninika kuti unozoitika ndakudzorera futi ka nozona mabuda munhu makuti kwakazopinza mufuti mumwe munhu ka azvizoita se azvibude handiti ndizvo here bozi hapana pressure yekudzora aiwa mari iripo matinodzorwa iripo haiswira kuti yakadyiwa zvokuti haichadzoka aiwa tocheketa huku ka kungozungosumudza nehuku todzosa chi but hapana pressure yekunzi gauro riripo aiwa garo riripo rinodzorerwa rinodzorerwa saka paura kuoneka kuti poitwa sei but roja rako rafu aiwa ndakapedzera aiwa rakazosara richitaura zvakanaka sikanzi uri kuona hanzi chii hanzi isusu takabhadharawo imba kwataida kupinda handiti hanzi takatobhadharawo futi saka hanzi munhu wacho asataita se asati abuda but iwo Clinton unazoziva iwo rugara mugeto madheni ari kuita se mashanga ari kunetsa ari kuita kutobatsirwa but roja rako ngarisa nyebeka because raitaura kuti rakaona shanga rakataura kuti hanzi riri kubuda takazosara totaura paipa yakazokera dzikamba kasikanzaiwa rakazita state hanzi aiwa very sorry isusu takatobhadharawo imba saka munhu wacho hanzi asataita se asati abuda saka chingotipewo nguva mbichana weekend but iye kapfungwa dzake nditoziva kuti munhu uya akapinda but sitonoziva kuti nedzekera zvakataurana kuti musi zveshu ane mamwana dzeni ndiani mamwana ndo 5 adiri indoti deadline yanandakamupawo handivazvionaka so saka toita sei aiwa ngatimireka kuti weekend handiroja rako rangu rakati the date yes iwewe nyaya iripo ndarakuda weekend saka tobatana bosi nazviduzi tizonzi mari yakuda ire ndiyaidyiwa aiwa kudyiwa mari isingadzoswe mari inodzoswa inenge isina kudyiwa ati mabhulango nozata akakutaura akataura kuti akandiudza kuti aiwa mari akataura kuti mari tokaja mari mwana iwe aiwa ina ndidaro shuta adaro yotaura hanti nezirangwa ri kubviwa neziro handinaro roja racho ndakatichitaura uyayo ndakamushedza hazvo ndakamushedza mabhulango ini shuto ndakumba 2 days azawadzika anogona kuti ndirapo mari mumba 2 days saka pa 2 days akatadzata action aiwa Clinton handi takataka tichipai uya kwamunzwa aiti chisande handi tosvika sande mande makuseni mari yodzoka zvofara akuta mari inodzoka baba mari yadzoke oreta iripo handimba kuida ngatimirire shuto adhile neroja rake ngandidhile neroja rangu musamanye zvenyu plaza aiwa inini handidaro iwo unofana kuita ndinodaro here aumbodaro tapoa I'm going to tema with you